Hi, people. How are you? Hey, hey, hey. Hi, people. How are you guys? Hey, hey, hey. Say. Nasingani, guys. Yo, kutokana na nasingani. Nasi Thursday, nasi Tuesday, kana kuti andiri pakalenda. Oh, nasi Wednesday. Izvo maona ndikuita. Mandikuita sazisirizvo. Ndakungati nhasi ndimusoti 28, nhasi musoti 12, nhasi Wednesday. Wow. Anyway, Abigail Kanjanda, how ye? Jesse Maniere Kwisi, Lee Chan Gauri. Azvigangangwa anamperuka zviriseisei payo. Scam Pizza. Mary Chipota, Vale Murungu, Mafazwa Mchaonyera Biula, Hawi, Serena Kurinzirwa, Vale, Sishengisiwe, Adelaide Masuku Urisei, Rudo Chigona, Brand Jack Masiwa, how are you? Intribo, guys, how you? Ndibanya Alex Nyadzo, say Richard Ushe, Richie, long time. Oh my goodness. Ndiani mafazana kumurisa akawanda murisa vese hakuiti chishingrai shoko urisei Maud Makumbi ku-UK. I'm in the UK. Vale, I'm in Scotland. No, not actually Scotland. I'm in London. I arrived yesterday. It's called Chili. See, so London is nice. London is great. It's good. Judy, do they say? Data guys, data rinodhura guys. So nechimbobuda chimboya chienda, data is expensive. Ona Alice naiwa ndakumhorosa here. Alice mupoperi ndakumhorosa. Noxy blah blah how you yo so screw in my dreams. So ngekuti imeri ndairota ndiri London. That's what I'm doing right now. Itakurota zviroto chaizvo. There's a link pananenge ada kujoina. But I'll probably stay for like 30 minutes, guys. Data is expensive. Yo, I can't keep juicing, guys. So Sophia Munjoro. Mazita anenge amanya, sorry zvenyu. Kamazita amanya manje ndisikachasi kuona zvakanaka. But anyway, my Wednesday has been, my Tuesday, what did I do yesterday? Literally nothing. I was in Mbare. From there, tendera waona manje. Yeah. Oh my goodness, guys, magogoya anobikwa sei? Magogoya, I'm just thinking kuti magogoya, guys, munomabika sei? Magogoya. What did I tell Erin? Go and ask her. We say wala say through share how you say manjenje. Ndiyipi shema uri boy. I'm great. Ndiyo uri kuti nhasi ndi 20 something. Ndatoka kuri yandibudisira inozobva yakaita ka. Yakatarisa paMilton.
Chiphone changu changu chinombondikonfuse. Yakanyora kuti Wednesday neorange. Ndobva yaisa rakaita grey. Ndeipi Lincoln? Okay. Shore Yes, Lincoln. but shore unojoina Ndepi zvisizvo. manje? Joina papakamera. Uribo. Zviri Ndiribo muri sei? Mushe kanjani? varibo. Inda kupenyerera so hanziko. Ani inini. Ati zvape. Mese. Yeah. Oh, thank you. I'm not even penyaring. Nende kuma munomboresa brother wangu apo. Yo. Uyu washu. Yes, Washi. Hello. Yes, Washi. Yes. Uri boy. Kumana kwakanaka. Uyo tesere papa wachari kubika guys. No. Ari kubika iko tuyo. Tsono pakiseni. Kanda kubika. Saka udokuramba ndakutaura izvo. Kuda undiswededza. Jero unoda kudzingisa shiri dzawashiwo. Washi unandipakurira ndiri kukoma mufeso wangu. Kujayaripi. Jayaripi. Ndepnoshi. Takaimangoresa uyu. Yesi ndiani ndinoshi. Inipa ndiri pane zuva. Hazi noshi. Yesi kana ari kuranda unge noshi. Pambe. Mushe mukudze uri boy here. Wakadzagwa. Hey, aiko kuite masikati cheko. Sha uri kuzvigona sei? Zvakadzagwa. Amini usedesi kwenyu. Kusaida sikuri bhuku. Iwe uri kubika rini chigweti zvaunobika? Uri kufriza sei? Amen. Ameno. Yoshero nonditisa 1 hour ndakagara useri kuti zviite sei. Ndine ruda. Kule. Ndiani? Muri sei. Madire. Zviri kuitere. Kuri sei koko? Bo hapana. Ndikule vapikwa. Ndikule vadhaya. Kule vadhai. Kule vadhai muri sei? Vane dzimwe meti dzekuseri dzisina kumira musha. Zviri sei? Chasiwa tega. Ko mumwe ndiani mhoro ivamwe vapinda? Siyana neni. Wakuya nesikuru rekuya wakawanda bvapa iwe walasi. Ndiwalaza nsiyana neni takakubata. Wadiko manje. Ndeipi konongoya uchipopota kudaro kwakanaka. Mukati pamabva kutsvene. Mukati pamabva kutsvene here? Iwe sha chibomoresa diamonds. Yesi dai. No. Yesi dai. Ndiri right shamwari uri boy herewo. Saka pawatunya tikuratidza kuti urikuita zvemabhuku tisabvunza kuti chikoro chiri sei tatongoona kuti tiri right. Ndakuratidzai usada kugurira mwana apa ndakuratidzai. Ekaka ndobva ndatotsika mabhuku tatomaona hatichatobvunzizve kuti kuchikoro kuri sei tatoona kuti ari kuenda. But bhuku nekamu zvikupinda papi guys? Bhuku nekamu zvikupinda papi? Bhuku nechi? Aiwa handiti unombofunga so uchikwenya saka instead yekuti akwenya achiinda tsvina mumaoko anongokama zvinai. Atorika nekahutano kainako. Asi wose munhu unoda kuti adaiso achirovarova musoro achikwenya tsvina iyoyo ozodini. Yoenda futi papende. Saka anongokama-kamaoka. Makurumidza kwabvisa dhaiko indaka. Don't jealous him. The boy is very smart. He's very organized.
Ndebo wadii mfanana. Ndeplingo. Hapana. Kurise gwaji. Avo. Die. Mistress vari bobo so. Can I have another one? No, you can't. Ha. Oh, sorry. Chakurowa. Dai kwa kwenya musoro anzi. Atorerwa kamuka akutongosanisa maoko. Muri kuti kona manje. Kwashota 1 ari kupi 1 watsina kuona. Ndakuredza 1. Ani. Ameno pane ashota. Ndiana ashota. Pana asipo. Ana ruchemera link chero isa link. Iwe uri naiwe Mantevu. Manseiba. Long time Mantevu, I miss you. Kwaende pichi. Adona Mantevu. Ara allergic kuimba kwako. Wanyanya imba Discord. Waimba Discord Mantevu akavhunduka. Ndiani? Mantevu inini rekordingo. Amena ngachimba Discord. Kuimba kuti chi? Pongo chimba zvekuti Mantevu. Kwandonedza ndiani? Dasune hasha. Sanyani hasha mfana. Ndoda kuziva kwa zviri kufamba sei apana. Yes, mudhara Mantevu. Madiko ndiri wadi ni uripo. Chero ndanda kusupa chero. Excuse me, sorry, ndakusama gatawa rangu padirishani. Me too. Unogara ku next door kwachero inda usingaenda unomuona. Yapindiwa. Wala sika ndokasana naye panapa but antomuzivi wala sika. Antomuzivi. Azari muZimbabwe guys. Nderimwe Dubrand. Imagine. Wala sopana mbosa. Haibo. Wala sopana. Nyasha unozvifambisa kasi. Nyasha nonokerwa zvakufambira nyasha. Ozaka vari busy nembanje kudzimba dzavo. Nakuri kupomera nyaya dzandisingazivi ndaita sei. Naye hamudi kupesana neni makaita sei kwainanda musoro pavo. Ko akazotanga rini kuita mai Wallace? Ndikutochamisika kuti mai Wallace ndevapi? Ndatomboda kutiza kaini kuti mhomzo yangu yauya panapa sei. Amuchatiudzana Wallace kuti makadhonza. Iwe Wallace unogovhunduka musi wakanitoriswa birth certificate zita rako rakasiya ravhariswa here naye. Mai zvako. Zvepano zvasiyana manje. Ukaona pano patori namai Wallace na the floor secretary ndizo ndikoma ndiyo hazvine zvisina kumborasana stere. Nox bla bla bla. Nox ngaswedere kunoku ndiri kumutsvaga. Nox bla bla bla. Oh, Richie, someone our line, whatever date is still on. Richie, my future dates. How are you, Richie? Can you see me? Yeah, I can see you properly. My future date. How are you, Manje? Richard, ndepi yako? Ndiri boy. Iwo Richard madi kuni yako akaitirira mugadheni.
amana ndotsvaka munhu anonzi chihelele hanzi chihelele chi zvazopindirwa zvino BZB uri kuda kupinda pano. Oh Jesus Christ, inda wakubva pano guys, bye bye. Ndakuenda enda semawiro wangoita usaita kunge eredha vanoti ndidonhedzei chingobaya exit hamba kuhle madima dzugurani chero rise ndiri bhori sei BZB madzugurani tiri bhori zvedu tiri pano chelelaro aya ndiye kachihelazi but she's the only one anopinda akati chihelele panapa anopinda akati mhofukadzi mhofukadzi munoteerera mhofukadzi chihelele inga zvakaoma kweyo richo hauna kupindura ndauvhunza kuti chi foni yako wakaicherera mugadheni haichapinda zvekudaro ndibona linjani hainopinda linjani inoseka saka kusaita malive kwe4 days kwakanaka mamuripika vanhu mese newe yaone mashura ari panapa ru inanisiri ndotoshamisikawo indaba ko avo maiwala samwene mamuraini yes wagona baby ndamwena nditi enda dzubhuranzi ratanga nongopinda rakabayirira hai wait guys guys mirai Innocent ndiani oda kuintroduce panapa timuzive inoyoka hausi kutombotaura saka but anyway ndokungatofiza kwaari ikoko mwakadini henyu hey how you know sibho kuri sei mwakadini henyu kuri sei tiripo makadiwo tiri right muri bho here isitori testic rice mukoma lino yeah suri network haisi kuita network yaya uyu ngaadzoke rega ndisiyane newe zvingazodetsa magwara amunondiana ari kudziya palive naspa anyway guys taura henyu vamwe taurai please naiwe mandivhu kunyasoendepi guys kuvanhu vese vadonha ainochinjazita zvonota hazvishati hanzi narujeko makadiya mwene hunde achaiwine asi iye umai hwake wangoiwe umai hwamwene wakauri umai hwemwe kana kuti abva agadzikwa pagona chaipo paanga achifanira kugara iye umai hwake hwauripapa kwambiri gaiza munyari vasipombi vasvika
province yapindira ghetto youth rauya ghetto youth rauya Zapindirwa Jesu weNazareta. Ghetto youth rine zvinhu zvaro imimi guys. Yes, ghetto youth rine zvinhu zvaro. Mune majeras ndakudzira sport. Kuteta majeras kufarira kuti wauya. Kama sitachawadzidzisa kachamakwanisi. Chamakwanisi ghetto youth rine zvinhu zvaro. Uya wakachinja zita wamudzira sport. Hanzi ghetto youth kwanzi iyo raspombi iko zvoda kwanzi youth. Ende futi uye bodo. Manje ndiye ndoda mari yangu. Imari yeizviya. Mari yangu, ndoda mari yangu. Neunobvunza zvikwereti palive pano kuti kwakanaka naiwe. Network yangu here chete kana kuti munhu wese network iri kunetwork. Yesu hako. Asi munhu wese hake. Kwewe flow number dzangu unadzo. Kana ndine chikwereti chako wadini kubvunza chikwereti chako ndeche Shema TV here ndeche YouTube ndeche chi? Handiti anzvoko andifonere foni yangu haifonere chikwereti. Asi foni yako inofonera chi? Foni yangu ngofonera zvongosparkwa chete ndoti zvezvikwereti. Saka manje watsva kana zvakadaro watsva. Haya unongofona ka uchisipakwa uchiseka uchiti mari yangu kana uchaita uchiimbirira ndiwe. Foni yangu haite zvokufonera zvikwereti. Ndingati ndiri ndakakupa ndokufonera chikwereti changu. Hazviite. Mambone here ndakakufonera unodera foni yako. Mambone here neiwalasi. iPhone John Saturday you didn't pick up your phone. Magadziro aita andakuiona foni yako. Iri pamusoro. Nhubu wakupinda nembwa muchechi manje. Hanzi china ruwa. Ruwati. Imajinji ndozokudzai. Aipota majinja anakuipata. Pane munhu andimhorosa ntombo. Anopoterera vanotsanetsekana kuti the flow anondibvunza pajekerere pakazara vanhu kuti ndine chikwereti chokwadi. Koda kubvunzira kuseri kwebhini zambia nemukwasha vari kuomberana sei. The flow ndakakufonera. Aiwa ndakuiona foni. Wakatoiona yakarira inga wanda. Inozati WhatsApp hairire. How? Busy B, mira Ikasaka paukaona missed call, why didn't you return the call? Ndakuona but ndaingosvika mafoni. Waideko. Anyway, waidei. Imbori mari iko because wamanaka. Waidei. Mari yacho yanetsa. Ya, inizi zvangu handitozoti ndaideiwo. Handingona rutokangana zvawaida. Munhu hana zvakakwana pana pandiri. Chero ndotsvaka busy. Resi nhubu dzakawanirwa nyasha dzubvera apa idzi. Foni yangu iri kufriza mafeso evanhu dzesabhana yedu. Nyasha. Zvako runyarara uri mukona mako imomo dzikama uri mukona imomo. Nyarara kuti. Uri kuona nyasha. Wakataka kuchama tiri kutaura zviya. Vhara muromo. Ndazvidzora pane pandatombochapa muromo chida kutaura zvakarurama. Ndikavhara muromo wangu topu. Uri palive. Uri munhu uri pachano yaShema. In case ungafunga kuti pamwe uri musaga. Ndasa busy zvake akatsvira muhandi room ati right. Akazvinyarara ari zi yake achigaya hora. Sokostina. Dzuvurand. Ndani bvuvurand. Richard hanzi uri bvuvurand namanjinji. Chese papa pachiri madzuvurand. Hapana vanhu kwawo. Hanzi Richard chero chete. Hanzi Richard. Mbomirai Shero. Nai Shero. Shero afriza.
uri kuona vana vako vakalaina vese vari apa? Shero. Yes, ako Shero. Uri kuona vana vako vakalaina vese apa? Papana mna nema echo guys, ndiani do? Koko no. Amene koko. Amene because ndumbo fota nchikiko out network yangu iri kudona. Lingoni wa freeze. Ndinga freeze. Woku freeze ari kukaita Lincoln uku kuita ngakatsinzinyira. Nakata ari kutorwa nge. Kada datorwa passport. Ayo ari kutorwa guys musada wana sidenga ucharipinda here iwewe. Karutorwa picture. Denga uruoni shamwa. Denga rinopindwa nenyasha. Wana kudenga uchaita kwekunzwa nevamwe. Kuti kune akakudzata ada kuenda kudenga ndiani? This is ndabva ndafunga zvakakudza pamusoro peshangu. Wafunga zvandakaita sei? Zvakaudza BCB pamusoro peshangu. Isitakutoda uzvizivawo. Nditaisa mudariro chitotudza pamusoro peshangu. Kodjeko zvaita take off. Ndinosere ndiri wani. Ukati ngataridza walazi kunaka. Kuri zviri kufamba sei? Apa kandisa muziso chaimu ndaruzoone kunyara ipapo. Walazi. Waona madimbo story. Msadaro, guys msadaro. Aitaka madimples. Wanga wayatotarisa muziso chaimu ndanzwa ndakutotanga kunyara kaenda. Iwe mire chimbomurisa vanhu. Apa vanhu vada kunzwa nyaya yemingori bhisi kungosasa. Tiudze kanyaya dzacho, tiudze nyaya yeshangu ndeyawatosirwa passport light. Ndabva ndakuda. Koenda ndakudona. Amene wakafrisa. Hanzi wangakafriza ngati unadatorwa picture eningirikire certificate remhezi. Hanzi nani? Hanona ndoba utotangira problem ipapa. Hanzi ari kutaura kuti ndandakafriza nopenda. Chero uri kuona vana vako vese ava dai zvaibvira waivongowa donate because hai ito chiro chinotoboana. Hello? Manje kumarani kwenyu kuna mushana. Why? Kuna zuva kuna mushana. Asi kwenyu hakuna. No, kwenyu kuri kusnow. Kuna snow. That's good. Nditotengesa magodo kana vachida magodo eningirikire whisky. It is you. Sure. Richard. Ndine mabundles eEnglish. Denda kumuresa. Ona mdono wangu akarwa mabhodhuru. An. Ndebudzi man. Yes. Hi. Hi. Bibi yako. Tapo. Ati ndepi yako ndiani musadaro mwana imi. Iribo. Hanzi iribo. Nemishero zvasitaura imi ndimi mama. Kutaura ine mwana kamasi. Chorani ngafreeze. Hello, Link. Hi, how are you? Good. How was school? Good. Okay. What did the teacher say? She said that I done good work today. Let's see the work. I'm not in school. Didn't you carry it home? No. Why? I keep it at school. Rujeko. Okay, so let's choose
Hello, Jacob. Hi, how are you? Good. Where is Right. Ethan? How are you, Erin? He's at the park playing over there. Oh, English, you humble okay. us. Guys. So now I'm going to tell you hausi kuona kuti abva tanyarara kuti zii here mane vafuna mhepo Oh, and Jacob. Tuma 5 NB 20 tapera. Tuma USD 20 tapera. tichitongogona kuti good morning guys. What's your name? I didn't know your name. What's your name? Aaron. Nukatenda, actually. Aaron and Nukatenda. You can call me which one. I'll call you Ellen. Okay. Equal what? What's the other name? I didn't hear properly. Nukatenda. Nokutenda. Yes. Oh, wow. I That's also nice. speak Shona. Okay, so we can speak Shona. What do you say? Real. What do you say? Iribo. This is really bolato ereko. Murise mazezuru. Ndo mazezuru eri. Awi zezurus. Mazezuru? Where's Mazezuru? This mazezuru sha. Hapana mazezuru, pane madzubhurandi pana. Where's Mazezuru? Hey, madzubhurandi. mazezuru sha. Where's Mazezuru? No, it's Here I madzubhurandi. But I heard her. Mom. ndiri kwakangodenda ngotaurawo chirungu ndikazosaririre but hey ndiri kutyawo ndoti chima hawawi here ndoti chima Bhandi rinopera. Guys. Manjenje, thank you so much. Nice. Kazwa chirungu pano. Atafara. Tiri kuchikoro tainzi taurai nechirungu. Apa mamusingaitwe noise. Manyarira kunzizi. Chirungu hachisina ka sentence. Apa tapinda double period English. Usadaro. Lincoln ari Ingoti mangoro wane accent chika. Mangoro wange accent. Manje akazobata chi-Scottish accent motiza. Musadaro kuma. Joshua. Inda. Unoenda ungawe naye kuna gogo here uyo manje mwana wako akatusikira na gogo. Zvinopedzerana. Gogo havamboda izvo zvanopedzera vasimudza. Unenge uchiturikira zvewo. Gogo vanopedzera vakuita zvekumenya havo nzungu. Vanongopedzera vatenda unotanga kana kungoti yes. Kuswera vamutema nemutsvairo. Manje walazurutodaro. Mudiki wacho manje anototaura kunge vemuno manje saka dzimongurika ndisina kugeta kuti munhu atichi indobva nangoti sad zvonzi it wasn't a sad story. At least hatitega tisatavharwa at least nemiwo mai vacho mune muri pataiti. Aiwa amai vacho vatori wese. Tafara kwazvo. Hausiwe wega. Pamboita order, pambawanda noise. Ndakabva ndada kutaka muroora manje njoka kandrovera panze. Wuti? Ndakakanda sivhika nekuti ndoda kuita muroora zvikanzi no. Yes. Ndiyo wadaurisiya nini? Yeah. Wakarambirwa neni? Really? Wakafoira interview. Kupa basa rinopuwa munhu afoira. Asi iwe manje nje chautywe kuroheswa nemhenhere. Oti isi kwedu tavata iwe uri panze. Nhasi shero wakanyararira. Kusati kwasviba zvenaiwe. Bando rangu. Inini foni yangu ameno iri kungogaka.
Shiro. Maybe nditori nema-echoes guys. Manje so tinokunda here pa. Tinokutaurawo here guys. Tiri kuenda kupi senyika? Kombiya vevanhu vari kupiko? Walimbe aita rutsvaga mbiya vevanhu. Asi mukunzwawo. Bvunzai the floor. Kukunzwa. Hatiri kunzwa zviri bo. Links Kuenda live page live vanhu vachinzwana nemusingano. The floor. Zvinhu zvese zvokunzi bvunzai flow, the flow. Kana mbwa yenyu ikaita mauta, bvunzai the flow. Musadaro. The floor. Yeah. I want to see your face because every time I see Shema, every time. Oh, hi, Shema. Sorry, madam. The floor doesn't have a face, my dear.